upenyu hwakaoma guys uku ndokunonzi kuruma nechekuchera sekuru vakanga vaina sisi vavo sisi vavo vakabva vashaika ndobvavasiya mwana mukomana vasiya mwana mukomana sisi vake mwana mukomana aigara kuzimbabwe sekuru vakabva vaenda kusouth africa vachinotsvaga kuti vorarama sei vasvesouth africa mwari akavazarura ndobva vaona vatanga kuvavhura kambani yavo vavhura kambani yavo vakatanga kushanda mukambani yavo ende mari yaipinda life yemwana wasisi vavo kuzimbabwe yanga isina mira zvakanaka saka akanga achinetsekana kutodai kutodai munongozivawo izvo zvakaoma kuzimbabwe mwana akanga ari mwana mupika sechekuita kanga pasina saka sekuru vakabva ngoti ari kanditore mwana wasisi vangu auye kuno kwazoshanda pakambani at least kuitawo hama pakambani inenge chekatikuripanga sei vakadeedza mwana wasisi vavo ndobva auya kukambani kuya achishanda pakambani paipaya kudaro mwana wasisi vavo akabva atanga kuona mari yaipinda pakambani nasekuru vake sezvinei hameno chakabata mwana uchi akabva atanga kuita mhodu achiona sekuru vake vachipidza mari yakadaro mukambani vachiita madhuza aipidza mari mukambani saka hazvina kunyatsomubata zvakanaka mwana uya pane kuti afanira aibhadhara zvakanaka akuma tichina chigaro sekuru vake asingabhadhari zvokuti mari yake yaingotambira inga iri yake so hameno tinoona uyo akapindwa nemuya uye vatakafungei handizivi kubva ainda anga achishamwari dzeke kubva ronga neshamwari dzeke kuti sekuru vangu ari kuita mari madhuza ari kupinda kuita mari semwana aigara nasekuru mari kuchengeterwa pakatii pakatii pakati achibva aronga nevakomana dzanga dzave shamwari dzake dzekusouth africa dzaita panhatu vakomana vaya vakabva varonga ti ndobva vaudza ndoda kuti muye tidi tiurai sekuru titore mari vakomana vakabva vabvuma munongozivawo vane vesouth africa kuti havana matyira panyaya dzekurara saka vakabva vaenda ndobva vataimira sekuru vakarara ndobva asvika ndobva vasvika ndobva vashuta sekuru vamusoro mabhulets anokona kuita fo sekuru vachibva vafira ipapo zvadaro vakabva vatora mari yese yayaiziva paigara plus semunhu aiziva mapin number asekuru semunhu aitumwa sekuru vemutrusta akabva aenda usiku hwodo kunotora mari sezvinoiwo ana kwanisa kutora yese bcause bhengi ranga rine malimiti akwanisa kutora mari yaikwanisa kutora umwe akafamba nekadhi achiswaipachisaipa achitenga zvaaida ndobva atiza asiya sekuru vane mumba mayami yakavafukidza mukadzo sekuru anga kuzimbabwe achibva atiza kudzokera kuzimbabwe nemukambani kangani atorera sekuru achiyera nemafrends ake asi achisvika kuzimbabwe munongozivawo basa kana mapurisa akuita basa esouth africa vakaonekwa kuti muzukuru hapana akabva atanga kuita first suspect muzukuru akasunga kutreswa ndobva kwafonerwa purisa yekuzimbabwe purisa rekuzimbabwe ndobva ramutresa ndobva ramubata mufunge ndobva asusuma saka tichida iso izvozvo arimo masels akamirira kuti atongwe kuti mungoonawo kuti zvinoita openyu kuti kunonzi kurumwa nechekuchere kutora mukiri kutora munhu zokusamba mako kuti azokuraya upenyu hundo zvazvinoita ngatingwarirei vanhu vatinoisa mukati meupenyu vazhinji vacho vanotiuraya.